Makawa nisa maure mapi manochika. Taitoenda kumakuwa zvokuti taitosvika kumakuwa vorova guva nemuswe awairova nawo toavhurika topinda votora nyama dzevanhu vachitoteketa pachikuwa chavo kuzvikwambo zvavo kuti ndizvozvo zvataita izvo. Kana uchiri kurimemba mateketero avanoita vanoteketa vachiti chii? Ndakapesera kakare manje. But vaitoita zvazvo kutosuma kuti sekuru emusha ndochikwambuka izvi. Aitata zvazvo kutoteketera kuti sekuru ndivava ndimi muridzi wepano vachisuma. Ndozvavaita. Saka iwo nababa wako nyaya dzamaitaurirana takatarisa nyaya yesatanism vaiti chii? Baba vangu vari mukati mazvo. Asi takatoita chipini nababa zvezvokunzi uri mwana mudiki. Taitoitiswa chipini chokunzi unogona kurara nehanzvadzi yako. Sekuru vanobata vana vazukuru kana vana vavo. Ndozvavaita zvokuti vakatosvika pakuramba mari yekuroorwa chaiko kwatete vakatoiramba. Nekuda kuti vanga vatoita chipini natete vangu. Kana ana baba vangu ndozvavanga vakaita miko yava yaive kuti kubata mwana musikana kuita chipini kuti muite mari. Saka utoda kuti baba vako newe ndozvakatoitika ipapo? Zvakatoitika kubvira ndiri mwana mudiki zvaingoitika. Taenda kumvura tonodzidziswa kurwa kurwa ifaiti. Kwete kurwa kwehusatanist pauriri. Zvokutoti taitopfekedzwa magauni chaiwo, magauni matema. Magauni matema? Totoenda ikoko taigona kuti chero pamira chaipo waigona kuti munhu atodi watopinda waenda. Kana dhoo kutovhura dhoo kudai watovhura watodi watoenda. Iro rakavhariwa? Kutongorivhura kudai unotongota kuti ini ndoda kuenda kunonzi kuchini kukauti kwedu. Wotovhura wotodai wotodeketera wotopinda. Dzimwe dzenguva taitoita zvekutobhururuka chaiko kutogara pamachira makapeta tobhururuka toenda. Muri vangani pakapeta? Tatakatova nezvekutoti madzimai ese epamasowe pataitonamata nawo ipapo. Nemukadzi usanganisira nemukadzi wake adimai watona. Taitoenda naye. Munoitiiko munenge muendera? Tasvika ikoko taitoti tichisvika paitoitwa meeting zvezvekutoti torumbidza mwari wedu wesatanism iyo anova Lucifer wachona. Totanga tarumbidza tapedza totonzi upombo hausaridzi kunenge kune varungu vanana hauna nguva yekumboti ndimukoma ndiani bhozi kanapo panguva chaiyo vaimutoti hakuna izvozvo. Vaigona kana kungopombeswa nechaunzi imimi muri maZimbabwean hamusati masvika palevhel redu ratiri kuda isusu mune kame kanhu kasina kusvika palevhel ratiri kuda. Maigona kupombeswa kana nemhuka dziriko ikoko nezvimwe zvinhu zvausingazivi zvepasi pemvura izvi mogona kungopombeswa nechero zviripo ipapo motonzi chifambai kurume yake kwamuri kuenda kuna queen chakuti kwamuri kuenda kuna queen chiba kunodiwa zvakati tangai madai motoitiswa modi mupfuura moenda. Asi tangai madai kuita sei? Kuti tangai maita upombo handiti nemhuka zvese motoita upombo. Ivo kana uchiri kurimba mhuka yakamboita nayo upombo ichi? Ndingati dzadziri imbwa dzimwe zvachona zvandisingatombozivi kuti zvii. Ndingati vanogadzira zvavo masatanist vanogadzirawo zvavo. For example nyurusi imhuka yakagadzirwa nesatanism. Saka apa vanenge vachikutaurirai kuti imi maZimbabweans hamusati manyatsosvika chaipo munoshandisa language ipi? Kwaitoshandiswa language yepo yepasi pemvura. Imwe andonotonzwa yototi kana mufundisi chaiye ndikasvika pane vanhu kana muprofita ndonazonzwa kuti iyi haisi language yeprofita chaiyo iyi ndeyesatanism. Saka kuna queen wakatombosvika? Ndakasvika takafamba muri pasi pemvura. naQueen Shiba ndiye aitotimirira achitoti vana ava ndo task yangu iyoyo kuti ndifamba nawo nekuti ndo vari kunorwisa kuZimbabwe. Saka iwo uri kokoko besides kurwisa vachikosha vamwe vakamborwisa kuno kudiyani? Ndingati mai vangu ndivandairwisa ndo vanhu vandainzi ndirwise nevamwe vatainamata navo. Saka pamasowe pane vamwe vanhu vanenge vari genuine
asi vanouya kumasuva vachitira kurumbidza Mwari asi vasingazivi kuti soweri ndire Satanism. Zvinotonzwisa tsitsi bozi munhu anenge aenda achiti ndikunobatsirwa nditi kuti abatsirwe kubatsirwa kuya kwega hazvichatoiti bozi pawaenda pachonaka vanokonekitana nevanhu vachona vari kudi vari kukurwisa vekumasowe pane wakatouraya anga ari munin'ina waiadmire anova mwana weava ndo takatoronga zvezvokuti mukufamba bozi anga akavengana nemunin'ina wake nekuti anga ari munhu chaiye plus uyu ari munhu uyu nemweya wake Satanism pane kutadza kupindirana pamunotoita pamasikirwo chaiwo saka aitogara achitotaura achitoti munin'ina wangu haiti irombe kumwe kumurwarisa kwaitoita aitoti kurwarisa munin'ina wake zvokuti muntu shora pane vanhu isusu taitodairira ndoda kutaura chokwadi taitodairira kuti zveshuwa hapana zvaanoita kuZimbabwe nekuda kuti ndakamuona achigara pano saka kuronga kwatakaita takatonzi toda kuuraya ninja ainzi DJ Ninja saka takatoti picture yake chaicho achitotaura achitoti iye ndiye watoda kutoti titomuuraya chete nekuda kwekuti anga amboudzwa here kumashure kuti uya titaurirani tibatsirani handiti iye munin'ina wacho nabva ambozamawo kutaura nani namukoma saka izvozvo zvakabva zvamupowa andi wakamuraya sei zvanga zviri spiritual zvototi takatokwira ndingatoti takatouya mumhepo chaimo vatauya kumba kwake kwaigara kuchetombo kusasuku ini ndindakatoti ndoda kubaya handiti takatotanga taenda pasi pemvura patapiwa shehu hombe nyerekezi hatanzi ndoyachina tichanoisa ropa rakikokoko vatatouya ndakapiwa nenyanga yekumubaya naye tasvika takatosvika munhu ari kutobikira ake vana mukadzi wake anga atoripo iye girlfriend yake kwete kuti mukadzi wake chai girlfriend yaakanhonga kubhawa yange igarawo ichitoitawo zveSatanism handiti saka iye akangoshanda kubata munhu mukadzi wake apa but iye segirlfriend raiitawo zveSatanism richigura riri mumabhawa saka iye akatotaura akati ini change ndisipo change ndichaenda kwandichaenda handiti imi moya modi maita basa iye girlfriend ye ndiye akatoshanda pakutodyisa munhu zvokuti pandaitouya kunoku ndichishanya kunoku ndaitouya ndakatorongedzewa ndotosvika ndotonzi izvi uri kupani uri kupa fei handiti inini ndosvika ndomupa fei uya zvinhu handiti uye wodyisa ninja uya umudyisa zvese mishonga yese yandainenge ndabva nayo kusvika tisvike pakuzochiuraya munhu wavaridzi. Kubaba wake mukauraya sei? Sinokuka zvakatiitika kwatoda kuenda ndokwakanaka. Vakaita zvokuiswa tambo bvavangodona bvavafa tambo muro yanga yabva pasi pemvura yanga yakapiwa mainoku vamwe vaigara kuchetombo nemwana wavo vayaiswa muhuro ndokubva vadonzwa netambo iyoyo bvavafa. Kana mauraya munhu reward yenyu chii? Kuuraya munhu aim pakaitika pana ninja aim yanga iri kuti ndoda kurwadzisa amai ndo yanga iri aim yandimai.